ndakasanganawo nemurume akandinyepera kuti haana mukadzi. Apa ini ndaive ndichangobva kuchikoro uye taitotaura nehama dzake zvekunyorerana tsamba zviya. Iye kutaura kwake aiti akarambana nemukadzi, saka hama dzaitiroora mumwe, izvo kwani hama dzaisawirirana nemukadzi uyu, plus mukadzi uyu aive akambobuda kunoshava kunze kwenyika, so ndipo pavakasara vachifurirana nehama yavo kuti aroore mumwe mukadzi. So ini natete vangu takatoenda kunoona pamusha, ende hapana akataura kuti ane mhuri. Ndakazobata pamuviri ndikatizira. To my surprise, maive murume kwakuti, sorry paye takati haana mukadzi but anaye, uye akadzoka kwaakanga aenda. Apa ndaane pamuviri. Kuudza vekwangu vakatifira ikoko kana achikuuraya mukadzi iyeye. So ndakagarako kumusha kwemurume uyu ndiripo paBarika, aisauyako, aisatenga kana chii, ndaichengetwa nevabereki vake. Kusvika ndazorambawo kugara kumusha, ndokuendawo muguta maaigara, but ndairarama nehwa kumukwaku. Chaaingoita kubhadhara rent chete, chikafu ndaizvionera nevana. Aisauya kumba kwacho, aigona kuuya 2 times pamwedzi. So ndakatanga kutsvaga mapiece jobs mudzimba dzevanhu, ndikatanga kuzvichengeta nekutenga-tengawo tunhu mumba. Ndipo paakatanga futi kundipa mhosva, hanzi waane zvikomba. So ndakaona kuti life iyi handingaigoni. At first ndakanyeperwa kunzi hakuna mukadzi, ndosafiswa kurarama life inorwadza, ndapedza ndoaccuswa futi. Ndipo pandakati ngatisiyane hedu, tikabva tapanana gupuro.